muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iwo secret yandinayo yekuda kuroorwa nemurume anenge aine mari yandipinza muna taisireva. Apa hama dzangu hadzitombodi kana kutombonzwa nezvazvo, ndo zvinonyanya kundishungurudza. Kunyangwe ndigere zvangu murifa, but ndine problem yeBP, kunze kunoti kana kukapisa ndinozvimba muviri wangu wose, especially sekufesi uku. Dzimwe nguva ndinozototora feni kana kuti aircon ndotoisa padhuze neni kuitira kuti temperature inge ichidzika, but ndakanzwa nevamwe doctor zviri dangerous izvozvo, ndinokwanisa kana kutostroke. I am surviving on high blood pressure medication. Saka ndichiya panapa mukoma, ndoda kuti vedare renyu vange vachizondibatsira mushure mekunge vanzwawo nyaya yangu. Nyaya yangu yakatangira apo patainge tichiri kuSouth Africa nemurume wangu. Tainge titongoriwo varombo, taishandawo pane rimwe prazi, but paprazi ipapo paishanda machangani akawanda, vamwe vekunana Chiredzi, vamwe vekuMozambique. Ndikangoti mashona ainge aripo tainge tisingasviki kana 10. Murume wangu ainge achidrivewo truck paprazi ipapo, but ainge achingodriva truck muprazi kunotora vanhu kumalocation, uye zvekare nekungotakura matractor achienda nawo kune mamwe maprazi emurungu, kunyange ainge asina mapepa akakwana. Saka takazoti taunganidza mari. Panguva yacho iyoyo murungu ainge ava kuda kutenga mishini inenge ichiharvesta mapotatoes. Saka takatoona kutoti nekufamba kwenguva ainge achazotimisa basa, ndokubva tachizotanga kuunganidza mari, tichisa mari yedu kuma savings, because kana kumunda kwainge kwava kungoshanda vanhu vashoma. Most of the times taingotogara kana kungonotsvaka mamwe mapiece jobs kune mamwe maprazi. Saka waikwanisa kuona kuti pagore unokwanisa kungoshanda maybe 4 months, dzimwe dzose unenge wakangogara. Saka mari dzainge dzisinganyatso kuungana zvakanaka, but murume wangu iye ainge achiri kushanda permanent. Saka inini ndini ndaizojoinidza ndichitsvakawo mari yekuti ndinge ndichizotengawo magroceries emba, sezvo tainge tisingabhadhari rent zvekare nekutenga mvura. Saka mari taikwanisa hedu kuseva shoma iyoyo yatainge tichiwana. Takazoti taunganidza mari, murume wangu ndiye akazouya neidea, akabva achizoti sezvo ainge aine friend yake nemukadzi wake vainge vakabvawo kuDurban, vakabva vachizouya vakatanga kugara muHarare, vakabva vachizotanga kuitawo zvekutengesa. Saka aigara achingotaura nefriend yake. Takazopiwa pressure apo patakazoona vatenga motikari, vakatenga kaHonda Fit kavo, vainge vava kufamba vachiita zvekutengesa, vachienda kumakurokoza vachinotengesa. tichitoona life yavo iri kutoita zvinenge nani than zvavainge vari pavainge vachiri kuSouth Africa. Ndopatakabva tachizouya kunoku kuZim tikatsvakawo pekugara, then tikazotanga kuitawo zvekutengesa. But Zimbabwe is very tough, because the difference between South Africa neZimbabwe ndekuti kana watova muZimbabwe hakuna kwekuti unokwanisa kuenda ukanotsvaka basa ukariwana, unenge uchitofanira kuti unge uchitohasela pachezvako uchitowana mari. But kuSouth Africa nyangwe zvikaoma hauzoshayiwo kana piece job rekuita ukawanawo mari, kana kungopinda mumaprazi wogara hako uchishanda, at least mari unenge uchiiwana. Inokwanisa kuita kunge shoma, but ukarelocata ukadzoka kuZim ndopaunotoona kutoti ka 4,000 ako kaunenge uchiwana pamwedzi unokwanisa kuita kana gore rose usati wakambobata mari yakawanda kudaro. Asi kana wazojaira Zimbabwe manje, ndopaunenge wava kuziva kuti kana ndikamhanya nemaproducts akati zvinhu zvinokwanisa kuita senani. Saka since tainge tisati tanyatsokujaira Zim takambotambura mukoma, takatambura
tikasvika pakubroka tikazvidemba kuti kamari katainge takabva nako kuSouth Africa dai hedu tainge takatenga stand zvainge zviri nani. Apa iniwo nepressure yekuti mukukura kwangu ndainge ndichida kuroorwa nemurume ane mari plus vabereki vangu vaitarisirawo kuti ndinge ndichizoroorwa nemurume ane mari. I think kuti ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti murume wangu ange achizofamba akatanga achafamba asingadi kuromba achitongodawo kuti situation inge ichimprove because kuside kwangu I blame myself. Ndaimupa pressure, ndaingoti kana kuri kunzi pamba zvikanzi panenge pasina kana zvokudya ndaitanga kungodemba even mamwe ma-ex because ndainge ndine imwe ex uyo wandainge ndichidanana naye panguva iyo yandakatanga kupfimbwa nemurume wangu tichitori mukomana nemusikana. Saka aitova munhu ainge aine mari, baba vake vainge vatori nemabhazi. Saka ndaitotanga kutozvidemba kuti asi dai hangu ndakaroorwa naningi izvezvi kutaura kudai ndingadai ndakagara zvakanaka than kutambura kwandiri kuita uku. Ndakatambisa runako rwangu pauri kana mumba musina mari munenge muchingonetsana even netunyaya tudiki. Kana manetsana paya ndo pamunenge mava kuudzana magara moyo. Some of the things that I did not even mean to say at all ndaizongokumisidzira ndava kutongozvitaura just because ndainge ndichida kungomurwadzisa. Saka aizobuda dzimwe nguva aitoenda kana kumasowe unobetserwa, dzimwe nguva aiuya kana nemishonga akandiudza kuti mishonga iyoyo yaanenge auya nayo tinenge ichifanira kuti tinge tichizoishandisa tiri tose, kugeza nayo tiri tose. Ndaimurambira ndomudza kuti handiti zvinhu zvisina basa. Saka aizongoti saka uda kuti ndiite sei. Dzimwe nguva aizobuda panze ongogara panze semurume anenge asingadi kukuratidza kuti ari kuchema, but I will know kuti anenge achitochema. So that is what used to happen. Takasvika pakubroka zvekuti iye ainge ava kupusha chingoro, inini ndichitengesa madomasi, maonyeni, takazomboodhawo mabhero, but hapana kana zvainge zvichabatsira because tainge taita malosses akanyanyisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutoenda ndonorongedza musika wangu, but ndaitodzoka ndisina kana chandinenge ndakabata. Ende tainge tava kungorarama tiri muzvikwereti, uchikwereta kuitira kuti unge uchikwanisa kutengawo kana zvokudya. Apa tainge tichirenta pamwe pamba, but tairenta iri Boy Sky, painge pasina kana magetsi. Nevana vedu, vana vairara mune imwe room, inini nemurume ndisu taizorara mune imwe room, the bedroom. Saka we were struggling mukoma. Ndaiti kana ndikatanga kudemba because ndakadzidza ndakatoendawo kuuniversity ende ndo zvainyanya kundirwadza kuti saka mari yose yakashandiswa nevabereki vangu kuenda kuuniversity. Saka zvinobatsirei kuti ndinge ndichizonzi ndinotambura kudai. Ende vabereki vangu vainge vakavenga murume wangu zvisingaiti, but patainge timbori kuSouth Africa vaitomufarira because tainge tichitumidzira kamari. But kubva zvatakazouya kuZimbabwe vainge vasingachamufariri. Taiti kana tikaendawo kumafamily gatherings ndiye aitemeswa huni, ndiye aiitiswa zvimwe zvimabasa zviya zvisina basa. But vamwe vana bamunini avo vakawana vanin'ina vangu vaitobatwa zvakanaka vasingaitiswi zvimabasa zvimwe zvinotarisirwa kunzi mukwasha ange achizoita. So it was very difficult. Ende nemurume taigara tichingorovana. I still remember kuti pane umwe musi apo patakaroverana $5. Mukoma nyayo yakanetsa, tikasvika pakuburitsirana mapanga tichirovana zvekuti dai kwanga kuri kunzi Mwari havana kupindira. Mwana akazomira pakati pedu tingadai takabayana nekuda kwe$5. Saka nekuda kwema-challenges ose awo tainge tichisangana nawo, murume wangu akabva achizongobuda. Saka kubuda kwaakaita handina kumboita basa naye because really hapana chaainge achandibatsira nacho. To tell you the truth, ainge angovawo murume wezita kana bonde tainge tisinganyatsokuriita because zvainge zvichibohwa kuti une nzara apa murume anenge achida kurara newe. Saka ndaitongomuignore kana kuri kunzi akati anenge achida kurara neni. Saka akabuda akaenda kuChiredzi, ndiko kwaakaenda akanotora mishonga yake kuChiredzi ikoko. Paakadzoka
pakabva pachizosvika umwe murume, but murume uyu ndikangoti pfungwa dzake dzaita sekunge dzisina kunyatsokuti kwesere, saka akasvika pamba, it was somewhere kuma4:30. Then murume wangu ndokubva achizondipa mari, akandipa 100 US, akati endai munotsvaka zvokudya, nhasi tashanyirwa nemuenzi. Ndakatorohwa nehana because ndainge ndatova nenguva yakareba ndisingachazivi kubata mari inodarikawo kana $50 chaiyo nekuda kwenhamo. Saka ndakabva ndachizobuda nevana tikabva tachizoenda kumashops. Taenda kumashops ndokubva tachizonotenga chikafu, ndikabva ndachizobika. Chakandishamisa mukoma ndechekuti takati tava kuda kuenda kunorara, ndikabva ndachizodaidza murume wangu kubedroom kuitira kuti tinge tichizodiscussa kuti muenzi wedu ainge achazorara kupi, because he was a stranger. Apa ndine vana vasikana, zvainge zvisingaite kuti ange achizorara nevana mukitchen. Saka ndainge ndichida kunzwa pfungwawo dzemurume wangu kuti ainge aronga kuti tainge tichazoita sei. Ndainge ndichifungidzira kuti murume wangu ainge achazonotaurawo nemamwe mabachura avo ainge achigarapo pamba patainge tichigara ipapo. But murume wangu akabva ati, iwewe ndiwe uchanorara nevana kukitchen. Ndikati hapana kuipa. Then ndokubva ndachizobuda paya ndikabva ndachizonorara mukitchen. Asi mukoma usiku hwose ndakanzwa masounds evanhu vainge vachitoita bonde. Ndakabuda mukitchen ndikabva ndachizoenda kubedroom ndikanoka, but murume wangu ainge asingadi kuvhura door. Saka zvakandinetsa, but pandaida kuti ndige ndichiita noise naye ndichitoita zvekutoputsa kana door, murume wangu aingoti kana akati iwe dzokera unorara, ndaibva ndanzwa kupindwa nechando muviri wangu wose, ndichinzwa kutya, ndobva ndatodzokera mumachira. But hope dzainge dzichiramba kubata because ndaitonzwa kutoti murume wangu nemurume uyo waainaye vari kutosika bonde. Mangwana acho makuseni ndakamuka, akangoti achingovhura door neniwo ndichitopinda. And to tell you the truth mukoma, murume iye yandizivi kuti akaenda nekupi because room yacho yainge ine mabugler bars. And kubva kuma 2 AM kunosvika zuva richizobuda ndainge ndakasvinura ndichivanzwa vachiita bonde. But pandakanovhura door ndakaona kuti mainge musina kana munhu. Ndikabvunza murume wangu kuti aenda kupi, iye akati aenda kupi ani. Ndikati iwe muenzi wako wawakauya naye nezuro, akati hakuna muenzi akambouya panapa. Saka later on murume wangu akabva achizondiudza kuti ainge akapiwa miko yekuti anofanira kuti ange achizorara nebenzi. Saka ndo miko yake yaakapiwa kuti after each and every 4 years anofanira kuti ange achizosika bonde nebenzi. Kubva musi iwoyo mukoma takatanga kuita mari, but tichiita mari saizvozvo tainge tava kusashare the same bedroom because takazobvapo pamba ipapo patainge tichigara tikatanga kutorentawo cottage. And vana vangu vainge vatovawo nebedroom yavo, life yava kutonyatsokufamba zvakanaka. But ndainge ndisingachakwanisi kurara nemurume wangu musame room, uye zvekare bonde tine position rekuti tinofanira kuti tinge tichizoita bonde neposition same iyoyo, ende hatirare tose mumba, tinozviitira panze. Kubva murume wangu paakaromba kusvika pari nhasi tinorara tose panze. Kana mwana wedu wekupedzisira watakazozvara takatomuitira panze. We then moved into a proper full house. Then ndokubva achizotenga truck. Tatenga truck kudaro murume wangu akazotanga kambani yekugadzira zvigayo. Ipapo ndopa takaita mari. But ndaiti kana ndichifamba ndaitonzwa kutoti ndakagarwa nechimwe chinhu pamafudzi angu. Ndakazotanga kurota hope, ndaiwanzo kurota ndichikanya madhaga. But ndaizoti kana ndatarisa madhaga ndee ndichikanya iwawo ndinenge ndichitoumba chidhori. And chidhori chandaiumba ndaiumba chidhori chinenge chiine face yavamwene vangu. Vaibva vachizotanga kuchema, vobva vati muroora ona kani tarira uone. Saka ndaizoti kana ndikacheuka ndobva ndachizoona kuti murume wangu
anenge aine demo raanenge akabata. Saka aibva achizotanga kutema chidhori chiya but chichitobuda ropa. Ndo mafiro akaita vamwene vangu, vakafa vachiita zvekupondewa. Munhu akavaponda haana kuonekwa. Chiitiko ichocho chakashamisa vanhu vakawanda because vamwene vangu vakapondewa, maparts avo akaiswa musaga vakangosiyiwa musango imomo, asi musoro wavo wainge wakaturikwa mumuti, zvekare nesaga racho rainge rakaturikwa mumuti kuitira kuti mhuka dzakaita semapere kana kuti makava zvisazokwanisa kuti zvinge zvichizoturunura zvichidya. Saka vakangovigwa vakadaro, vainge vakaita kugurwa mukomanashe. Zvakaoma, zvainge zvisingatarisiki kane. Saka ipapo pavakafa, murume wangu ainge atobuda atoenda kunze kwenyika, ainge ari kuChina panguva yacho iyoyo. Kune mishini yaakaenda kunotenga, ndingatauri hangu kuti mishini yacho mishini inogadzira chii, but murume wangu atova nevashandi vakawanda zvisingaiti. Akaita mari ipapo paakatanga kambani yekugadzira zvigayo, then ndokubva tachizotenga prazi. Handingatauri hangu kuti kuprazi kwacho tinoita nezvei zvekare. Saka sezvandakuudzai kuti mhiko dzake ndedzekuti kana toita bonde tinobuda panze, tine position uye zvekare tinenge tiine hari iyo yatinenge takagadzika pakati pemakumbo edu apo patinenge tichisika bonde. Muhari imomo mukomana by the time patinopedza kusika bonde tinoona kuti munenge makazara zvinhu zvewhite, anenge ari masperms. Handizivi kuti anobva nepi masperms iwawo, uye zvekare kudzinzari kwavo kunofiwa, kwakatotanga kutofiwa mushure mekunge vamwene vangu vapondewa. Kunofiwa after each and every 3.5 years. Tichangonoti 3.5 years muri muna June kunototi kunge kuchifa munhu. It's either kunowana anobayiwa nebanga kana kurumwa nenyoka. Vanhu vose vakafa kubva pakapondewa vamwene vangu. It's either vanobayiwa nemapanga kana kuti vanotemwa nenyoka, munhu obva atongowanikwa akafa. Saka hama dzangu ndakazosvika pakugara nadzo pasi ndikati inini kurarama kwacho kwandiri kuita nemurume wangu takaseparata mabedrooms. Iyo ari kugara mune bedroom yake, ininiwo ndine bedroom yangu. And kana ari semurume wangu, chikafu chandinotobika inini haachidyi. Mubedroom imomo mutorine everything, firiji, mastovu, chikafu chake anozvitengera ega. Saka we live separate lives. Asi kana tichida kungosanganawo tinongobuda panze tosangana. Asi munhu anochita nemari ainayo, vakadzi vakawandisa, even some of my friends vaitoedza kutoti vange vachimiramira vachida kuti vange vachizodiwa nemurume wangu. Ndaitongoseka ndichiti dai maiziva kuti mari idzi dzamuri kuchiva imari dzinouya neropa, hamaimboswedera padhuze naye munhu uyu. Saka kuchita hachiti, but nyaya ndiyoyo mukomanashi yekuti inini nemurume wangu we are not like married, kungogara tose, but zvekunzi muchato, pachiri muchato, aiwa muchato hapachina. Saka ndakaenda ndikanotaura nehama dzangu, but ndo pandakaona kuti hama dzangu dzinokoshesa mari and dzinoisa mari pamberi, nekuti vanobatsirwa nemurume wangu. Kana vaine zvavanenge vachida vanouya vobva vakumbira mari kune murume wangu. Saka vakabva vati aiwa kuno kwaudzoke, dzokera kumurume wako. Saka ndo zvandiunzawo pano mukomanashi. Ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichiparadza zvinhu zvemurume wangu, but ndanga ndiri kuda n'anga kana kuti muprofita anozozvigona, because kana ndiri seniwo ndiri munhu anongogara achingorwara nguva dzose. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuita sekunge ndaenda kuperiod, but after ndatomboona ropa, but ropa iroro mukomanashi ndinokwanisa kana kuzongoona pedi randinenge ndakapfeka ndatokururwa ratongova pasi. Zvinowanzokuitika kana ndiri ndega, ndakatogara ndatobva mukutopfeka pedi, then ndinozotoriona ndatorikururwa ratogadzikwa pafloor. Rinowanzokugadzikwa mukona yemuroom mandinenge ndiri, mubedroom, kitchen kana kuti mukona. Ndopaunotoona kutoti kwero ipedi kairero. Kana ukatotarisa utoona kutoti rinenge riine ropa rinenge riri fresh,
hama dzangu ndakadziudza zvose izvozvo zviri kuitika, handina kana chandakavavanzira, ndakavaudza everything, but ivo vanongokoshesa mari, vanoisa mari pafront, havana zvavari kukwanisa kundibatsira nazvo. Vanongoti kwandiri, iwewe mira nemurume wako, murume wako harisi benzi rekuti anga kuita zvinhu zvakadaro, but vanotozviziva kuti zviri kuitika, but nekuda kwekuti vanopiwa mari nemurume wangu, they choose to ignore. Kana mukazopostawo nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi zvemarriage hapasisina, tinongogara zvedu, but marriage hapana zvachose. Hanzi iye anenge achingoita yaanoita ari kubedroom, anobikira ikoko, hanzi unokwanisa kutoita mazuva usingatomuoni, usingatozivi kutoti arimo here kana kuti haamo, asi hanzi anopota achipinza mapenzi echirume vorara nebenzi iroro, then robva ratoenda. Hanzi ndokuti tirambe tichiita mari. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi hello brother Nashi, muri sei? Ndauyawo pano ndiine ghost account, musazo sharewo kunyange riri ghost account profile nekuti ndinotya kuzotozivikanwa. Saka nyaya yangu yakamira sekudai. Ininiwo basa randinoita muno muSouth Africa randagara ndichiita nderekutengesa mitsvairo nemadormats nezvakangosiyana siyana mumalocation. Amai vangu ndivo vakatanga nazvo. Amai vaita zvokutengesa madhoiri uye zvekare vaishandisa mweya wemunin'ina wavo kuti vange vachiita mari. Amai vane mushonga uyo wavakaenda vakanotora kuMalawi. Amai vangu vainge vaine murume wavainge vachidanana naye, ainge ari driver, aidriva matrack malong nose, ainge achibva kuMalawi. Saka ndiye akazovabatsira amai kuti vange vachizotora mushonga. Handizivi kuti ndikati kuromba here kwavakaita, but wainge uri mushonga wegood luck kuitira kuti vange vachizokwanisa kutengesa. Vakaita mari, vakatovhura mashop ekutengesa madhoiri muno muSouth Africa. Takatokurawo upenyu, tichitorarama upenyu hwakanaka, even though my mother was a single mom. Tikatoendawo kumaboarding school and I went to university, but nekuda kweeconomy ndikangoti zvinhu zvakadhakwa mushure mekunge amai vashaika, nekuti amai havana kuzosarudza munhu wavainge vachida kuti ange achizoramba achienderera mberi nemabasa avo avainge vachiita. Saka zvinhu zvakati zvaoma, ndopandakabva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. Ndauya kunoku kuSouth Africa ndakazosangana neumwe mudhara wekuMarange uyo akazondidzidzisa kugadzira zvimasa, mapoto, mitsvairo, zvakangosiyana siyana, uye zvekare nemacheya aya etsanga. Ndakashanda naye kwemakore akawanda ndichimushandira. Ainge asingandibhadhari because aindibhadhara kudzidza kwandainge ndichiita basa. Saka nekuda kwekuti ndainge ndiriwo mvana wechidiki, ndakabva ndachizokasika kubata ndikatanga kuitawo zvekutengesa. Nanhasi uno ndizvo zvandinoita. Saka ndakazororawo mudzimai. Ndaroora mudzimai wangu ainge ari wemuno muSouth Africa, ndikabva ndachizoita mapepa emuno muSouth Africa, tikatoita vana vedu vatatu. Saka mudzimai wangu akazofa. Mudzimai wangu afa mukoma, ndopa ndakabva ndachizoti ndadzokera kumba. Ndakazorota mai vangu vainge vaine chibhodhoro chavainge vakabata. Vakati, mwanangu, ndikuona kuti uri kushanda, but uchishanda kudaro mari yako iri kungotorwa nemhepo, nekuda kwekuti kudzinza rekwenyu kune mweya wengozi. Saka ndikuda kuti ndige ndichikubatsira, chitora kabhodhoro aka. Ndakagamuchira kabhodhoro ikako. After 7 times ndichingorota hope idzodzo. Pandakazorota hope kechi 8 dzainge dzingori hope dzandaigara ndichingorota, ndopandakazoti ndamuka ndikabva ndaona kuti aikaka kondainge ndakatobata kabhodhoro kainge kaine tumidzi mukati, kainge kari kered kabhodhoro kacho ikako. Zvakandishamisa. Ndikabva ndachizonzwa voice raamai vangu vakati kwandiri,
usatya zvako, ndicharamba ndichikuudza zvaunofanira kuti unge uchiita, ende unofanira kuti unge uchizoteerera pane voice richange richizotaura newe uriteerere, kunyange risiri voice raamai vako. Saka ndakashamisika nazvo mukoma. Ndo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi guva raamai vangu rainge rakadhirikira mukati, apa painge patori netombstone ratainge takatobva mukuisa. Saka amai vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndige ndichivabikira doro, but havana kundiudzawo chokwadi kuti doro randainge ndichibika iri kwainge kuri kutogamuchirawo chikwambo icho chainge chavapandukira kubva pamushonga welaki chikazova chikwambo. Saka kuti chinge chichizondigamuchira inini ndaifanira kuti ndige ndichibika doro. Ndakazotaura nevamwe vakuru vakabvuma, vakati sure mwana wafunga, because kudhirika kwaita guva raamai vako zvine chirevo izvi. Then ndokubva ndachizoenda kumba, tikabva tachizoita mutambo wedu, tikagamuchira mudzimu waamai, but izvi takazviitira tiri kumusha kwavo, even though amai vakazovigirwa kumusha kwedu isusu. Saka ndakatoona kamwe kadhara kakatobuda mune imwe ngoma yainge ichitoridzwa neumwe mukomana, kakatotanga kutobuda kachitotamba kadhara ikako, but kainge kakapfeka kuita kunge chigure, kakauya kakatanga kutaura neni, but kaitaura neni nechichewa, tikatotanga kutonzwana napaya. Then ndokubva kanyangarika. Ndakangonzwa voice rakanditi uzotenga wallet, kana watenga wallet unofanira kuti unge uchizotora muti, handingakuudzei muti wacho uyo wandinogara nawo mumba mangu. Saka ndo unondibetsera iwoyo kuti ndisazobatwa nebuka pose pandinoona kachidhoma ikako, because hazvisi zvinhu zviri normal zvekuti unoona chidhoma. Zvasiyana nezvamunoona pamaYouTube zvichinzi chidhoma icho chidhoma chabatwa. Chidhoma ukachiona mukoma unokwanisa kana kutofa. It's like kuona Mwari, zvinhu zvine chekuita nespirit. Saka semunhu unenge usati wakambozviona kana kusimbisiwa, unofanira kutoti unge uchitotya, noti kuti zvinhu zvamunooneswa pamakamera mutonzi chidhoma icho. Hakuna zvinhu zvakadaro. Maybe unokwanisa kungooneswa chingava chiri chidhori chongonzi chidhoma chinopota chichiuya chichigara pachidhori ichi, asi not kuti chidhori ichocho chaunenge uchiratidziwa utonzi ndicho chidhoma chacho, kunenge kuri kunyeperana. Because pandakatanga kunyatsokuchiona chidhoma ichocho chakatouya chikatondisvipira maziso mangu, chikati ndakusvipira mumaziso kuitira kuti usazobatwa nebuka kana kuita bofu. Chikandiudza muti wandinofanira kuti ndige ndichigara nawo mumba mangu kuitira kuti ndisazobatwa nebuka. Saka ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa, business rangu raifamba zvakanaka, chidhoma changu chinototaura neni chakabva chachizondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda paguva remudzimai wangu, ndinge ndichizomumutsa muSouth African uyo wandainge ndakaroora. Ndakaenda paguva pake, then ndokubva ndachizonosiya doro raaifarira kunwa, ndikabva ndachizosiya ndadeketerera zvikare nehuku. Ndakazoenda mangwana acho makuseni, ndikabva ndachizoona huku yaya yainge yakaurawa asi iripo pamusoro peguva, ndikaziva kuti zvainge zvaita. Saka mukadzi wangu kunyange akafa, but ndiye wandinoshandisa. Mashandisiro andinomuita ndeyekudai, so ndine vashandi vangu vandiinavo, vatori vanhu vanorarama, but kwandiri ndinongoti zvizombi zvangu, nekuti pavanouya kuzotora zvinhu vachiti vava kuenda kunotengesa vanenge vakagarwa nemhepo yemudzimai wangu. Saka anenge asisiri munhu ari normal, chinenge chatova chizombi. Anokwanisa kufamba kubva kunoku kwandiri kugara kuJoburg, anonobata kana mukopani uko, ogotenderera achitengesa, otengesa, otodzoka kunoku kuJoburg. Kufamba kwaanenge achiita zviri spiritual, vanhu havangambozvinzwisisi. Ndinokwanisa kuvatuma kuti endai munotengesa kuCape Town, vanotoenda netsoka kuCape Town. Asi imimi sevanhu vanenge vasina maziso emweya hamukwanisi kana kuvaona, kana kuti unokwanisa kungomuona achitofamba achitotevedza N1 wotongofungidzira kuti munhu maybe wemunharaunda imomo, pamwe ari kutongoenda kumba kwake kana kuti kune rimwe location, but anenge atori munzira achitobva kunoku kuJoburg. Kana asvika kuCape Town anototengesa, kana apedza kutengesa
mari inotongoya kwandiri. Ndine kacoffin kandiinako, ndichaona kana zvichiita ndinokwanisa kuzokutumidzirai picture, but munokwanisa kuzopofomara mukoma. Kacoffin aka kandiinako kane mucheka wered mukati. Mari dzavanenge vabata, dzavanenge vatengesa, mari idzodzo ndo dzandinozoona dzinenge dzavamo mucoffin. Vanokwanisa kutombogara kana kuCape Town ikoko, nekuda kwekuti vanenge vakagarwa nemhepo yemudzimai wangu. Iye akazotofa, ainge ava kugona kugadzira kunyange macheya etsanga, kunyange mabhurumu iwawawa aitogona kutomagadzira. Saka anenge akavagara, vanototanga kutogadzira vari kuCape Town ikoko, ende zvinotengwa very fast, especially nevarungu. Saka ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Munhu wose anondishandira, mabusinesses angu andiinawo, ndinotomuita muzombi. Zvisinei nekuti muSouth African kana kuti muZimbabwean. Ndinoshandirwa nevanhu vakawanda, maMalawian uye zvekare nevanhu vekuMozambique, maSouth African. Asi maSouth African anondishandira vanoshanda kurestaurant kwangu. Nditoriwo nekarestaurant kakatonaka, ende ivo vanenge vakatogarwa nemhepo zvekuti kunyange vakanzi vashanda kwema-hours akawanda sei, havatombozvinzwi sekunge munhu ashanda, ende kunogara kuri busy because karestaurant kacho kari mutaxi rank yandisingatauri hangu nezita. Saka ndiyo secret yangu yandiunza pano mukoma. Handisiri nini ndakatanga nazvo. Amai vainge vagara vaine zvinhu zvavo zvavakanotora kuMalawi, ende ndo zvimwe futi zvainge zvichikonzeresa kuti tinge tichiita malosi. Ndokusaka ndakazosarudza kuti ndige ndichienderera mberi nebasa rainge richiitwa namai vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kungondishandira chete, unobva watoita chizombi changu. Yo, zvakangoma hazvo veduwe.